Kana uina bhururu ari kudriver mota yakatengerwa naChivhayo, mutaurire kuti zvanzi naChiwenga mucharutsa zvamuri kudya izvi. Prophet Chiwenga vouya nechiprofita chinotyisa pamusoro pevanhu vakapihwa mota naWicknell Chivhayo. Muri Zimbabwe kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, yandinodzoka nema-updates nenyaya dziri kuitika munyika zuva nezuva. Muri Zimbabwe nyaya yandauya nayo pano inyaya inotyisa. Kuvanhu vakapihwa mota naWicknell Chivhayo semagifts ekuti vamwe vacho vanosapota musangano, vamwe vacho vakanakidzawo seWicknell. So Apostle Talent Chiwenga vane chiprofita chavapa kuvanhu ivavo vakapihwa mota idzodzo vachiti kucharutsiwa, kuchachemwa, zvichakudzokerai, zvamakapihwa zvichakudzokerai, zvichireva kuti pachava nekutambudzika kukuru pamusoro pevanhu vakapihwa mota naWicknell Chivhayo. Vakati hamungatambirei mimi mota kana kuti magifts ecorruption, asi madzimai achifa muzvipatara munguva dzekusununguka nekuti vari kushaya zvinhu zvekushandisa, zvinhu zvingashandiswe panguva dzavo dzekunge vachisununguka. Asi imimi ndipo pamuri kutambira magifts, nekuti vamwe vacho vari kunzi vakatambira mota idzi vanhu vanotoraramo life yavo, vagara vanowana kudhara, asi nekuda kwekuti vanoda zvinhu vakasvika pakutambira futi mota dzecorruption. So muri Zimbabwe ndakukusiyai muchiona video rechiprofita changa chichitaurwa icho naApostle Talent Chiwenga panyaya dzevanhu vakapihwa mota naWicknell Chivhayo. But mubvunzo wangu uri pakuti toti yauya mota wanzi hako yamahara yausina kushandira, ungaitambire here? Nekuti vamwe vacho mota dzakapihwa apa havana kumbobvira vadzitenga muupenyu hwavo, vamwe vacho havana kumbobvira vafunga kuti nerimwe zuva vachange vachidriver mota idzi. So it's an excitement yekuti ndapihwa mota, regai ndiitambire. Asi muri Zimbabwe ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga about this nyaya kuti youya mota ndotora here kana kuti ndoregera. Asi chiprofita chichiti pacharutsiwa, unopaitawo sei uriwe? Mucharutsa baba. Kana uina bhururu ari kudriver mota yakatengerwa naChivhayo, mutaurire kuti zvanzi naChiwenga mucharutsa zvamuri kudya izvi. You will vomit up the morsel you have eaten and waste your compliments. The compliments you have been receiving all these days, you are a say urimbinga or mdara. They are going to go to waste. Pacharutsiwa zvekuti du parare. Nevamwe vanhu vanonzi havasati vamborutsa, vacharutsa wena. Things are going to get bad. They will vomit. This is my first prophecy for Zimbabwe. Hanzi naChiwenga pacharutsiwa paHarare. Verenga here shona murando waMwari, tiri mazizuri timashona. Vamwe vanonetseka. Dati nini paHarare pachaita sei? Pacharutswa. Mucharutsa zvenyu imbodyai. Nevamwe vanhu vanga vaine chimiro. What hurts me is that there are people who didn't need these cars, who are comfortable with their lives. They work hard to earn a decent, honest living. Yes. Their only mistake is they ate a morsel. They received a corrupted gift. And when the day of vomiting comes, your wife is going to ask you, why did you receive it? We didn't need this gift. Look at how you are vomiting now. Is that not your lung you have vomited there? Oh, okay, it's not your lung. We thank God. Charutsa uswa vanhu vakufunga kuti nechitaka chako chabuda. Mashoko aChiwenga aya abva muBhaibheri, Zvirevo chapter 23, kubva pavhesi ya1 kusvika pa8. Hanzi naMwari pacharutsiwa paHarare. Madzimai edu ari kufa paMbuyanianda Maternity Hospital
There is not enough midwives there. There is not enough beds for our pregnant sisters. There is not enough facilities there. Just add the amount of the value of each car that Chivhayo gave and ask those who are managing Parenyatwa Hospital, what could they have achieved with that money? Not as a donation by Chivhayo, because it's not his money. Just if when the government had allocated it to the Ministry of Health, procedurally, ask yourself, how many lives could we have saved? Therefore, thus says the Lord, pacharutsiwa parare.